We grew up teachers making $250 per month, but now tinema bishu arikuti arikumeka mari yoyo in one day. For short time, starting from 200 going up. This is me, Hasta TV, the professional YouTuber, and to my right is DJ Sparks and Zigo, the people who have changed podcast in Zimbabwe. Uncensored podcast. Through their uncensored series, takuziya kuti mabhishu se akuwanda mazuano, ende mashow imomo tirikutaridzwa. Kurombesa tokwanisa kurombesa chiKubhadhara muru ya mushamani ndakakuta zvokutama muru ya mushamani nduraini. Apart from that, this podcast is also become a platform which promote different artists. But problem yangu yantinayo kuna Zigo na DJ Sparks ndeyekuti show yao iyi yakuinspire vamwe vana kuti vagotangawo zveubhishu, because muprogram iyi makunyasoti taridza kuti mazuano zvava easy kuita zveubhishu mukomana wako kana murume wako asingazvizive. Semunhu akaona mashows awo akawanda, ndakatovhunduka ndatoona mastories emabhishu, ende nhasi ndati timbodiscussa pamusoro pazvo. And if you are below the age of 18 years, please don't watch the massage. Zvine mapackage akasiyana siyana here kana kuti zvinoyadzofamba zvinhu yadzotsanangura. Yes, zvine mapackages akasiyana. It depends kuti uri kuda safe sip, uri kuda zvakawanda sei, uda unakirwa kusvika papi. Tinogona kuti yatinoti NSA ndo 6 handiti. We start from 25. So kana iri NSA. Why NSA inenge ine happy ending? NSA is just happy ending. Inenge ngori totichi. It's just sex, no stranger touch. Okay, when the video started, she said she does massage, and the type of massage angachiti inonzi NSA, and pavunza kuti imassage yakaita sei, abvati kwanzi ndeye sex. Guys, is sex another type of massage? I'm asking you a question. Alright, mbumire kupindura. Ngatisava judge. Maybe sexy type of massage. Ngatimbonzwa kuti vanoti chi mukati me interview. Angoziya kuti ewe wandika kuda kuerenga body count ngati vanhu vakarana vanosvika kumangana. Estimate number anongoti anona ngandakana mu 200. Anona ngandam 300. Yobva ngondoti inini varume ndarara nawo ka ndogona ngandakana mu mari yaka mu number yaka. Sparks question yoga inotiremera maize. Hatingatoziye koziye vakawanda. Kuti takadzibatanidza so dzogona kusvikana kuchivhu. Ameno. Dzogona ngopfurawo mbijana. Guys, let's keep in mind that these two bishus have lost track of their body count. Avachanyatsotoziya kuti vakarara nevarume vanosvika kuchii. Is it okay? And the footy, before we get any further, to anyone watching this video, kune vanhu vari kuona video rinoni, guys, ndoda kukudzai kuti kune Hasta Shots. Vamwe venyu munotoiziya because Hasta Shots yabuda mbiri yakanaka. And vane mawedding, vane malobola, vane mabirthday, mukunyatso kuona quality yatinodeliver pamavideo edu nemapicture. Saka vachada kuitirwa service kana kuti vane hama kana shamwari dzichada kuisirwa service, chingotibatai panhamba dzeWhatsApp. Ndinouya netimu rangu. Pavabvunzwa naDJ Spark kuti kwanzi takabatanidza mamale organ anosvika kuchivhu here. Vanyatsokutaura vakati takabatanidza dzakaita tambo dzinotodarika kuchivhu. Which means kuchivhu kune makilometers akawanda anodarika 100. Is it okay? Alright, ngatimbomirawo vajaja. Ngatimbonzwa zvimwe zvinhu zvavakataura. Ndakatolaksa ndoti mukadzi wekumbaba chandisingazokwanise kuita ibasa weziya. So mukantsvera ndichase panguva yacho as long as chikwanisa kutsvaga musikana webasa tanga chindibikira ndakagara ndichidya ndikakutiwo ita so baby uchikwanisa kuita one ndiri mangu madhama. Saka unoona kuti supply inenge ngori pussy chini. Yeah, chanini chingo supply pussy wachin supply omari. Nonsense. Guys, I'm very pissed off by this video. Ndakatsamwira vasikana guys, vasikana vanondipoa. How can this kazokwanise kuita ibasa weziya.
so mukantsvaira ndichitase ha panguva yacho as long as murume wangu obva atsvaga maid anenge achitsvaira. Waitirwa favor yekuti iwo munhu akarara nevarume vanodarika 1000 waiswa mumusha. It's already a favor. Watoitirwa favor wakuti kwanza handidi futi kutsvaira, handidi kutsvaira musikana uyu anonzwisa hasha. Guys, I'm so pissed off by this video. I know kuti ini ndofanira kungova storyteller ndisingaisi my emotions, ndisingatsamwi, because the Bible says who are we to judge. But pamusikana uyu, sorry guys, Bible rinoti kwanza hatifanira kujaja vanhu. Munhu wese tese tiri vatadzi, no one is perfect. Even me, I'm not perfect. Mukadzi uyu tofanira kungomutora tongomuregerera, tongomunesa, tichimunyengerera, tomutsvagira maid, tomisa mumba, tobva tamuroora. Sorry, I'm not gonna be that guy. And kwanisi, guys, even to date this girl, handikwanisi kumudheta musikana akadai. Chero makanditi mukundibhadhara $200 per month kumudheta, inini sorry, I'm not gonna be that guy. Handikwanisi. Mavideo iri kundinzwisa hasha, shit. Guys, ini video iri kundinzwisa hasha. Vasikana regeni mbojamba kuti mbowa react, because ndozonyanya kuitisa noise. Inini majero ndona panapa ndisingaiti noise. Saka ngatimboona amwe maclips ebhishu rinozviitire class. Vasikana ava vasi class already. Tatovaona kuti mabhishu echi malota echi kwadzi mabhishu echinherera maloti ndomwe futi ndichagadzira video pamusoro pake mucharoona. Kadzirirai. Alright, ngatimboona pamusoro pebhishu iri rinozviti reclass. Well, so usually munochaja mari. I personally, when it comes to me, I charge like a lot of money, starting from 200 going up. Short and time. Then for short time. Mari inosvika $200 for sex. Aiwa, munyika mune vanhu vane mari yekutambisa, of course. Aiwa, but who are we to judge? Mari haisi yedu, tingaudzira munhu zvokuita nemari yake. Maybe musikana uyu ane high value, ngatimbonzwa zvishoma pamusoro pake. Maybe anotodhiservawo kupuwa $200 or $300. Ngatimbonzwa zvishoma pamusoro pake. Wewe pawakarara nevarume vakawanda pazuva one, wanga wakawanda sei? I think it was 7 or 8 guys. Pa one day? Yes. Pa period yakakura sei? It was actually for like the whole night thinging, because I had hosted a sex party. So it was just like, we're having these small guys but with money, and then they'll be just like, if you have me, and then the next thing we change, and then the other guy he comes, and then it was just crazy like that. Tisati tanyasa kupedza kunzwa zvataura mukadzi uyu, takunyasa kuona kuti it's now safely to say nothing is special about this woman. Hapana chiri special, because this woman was banged by 7 guys the same night. And the most important detail at Kwanzi, it was a sexy party. In a sexy party, munonzi wapusa. Adakumurova, pa! Adakuyawo, achiita zvanoita naye anenge achiuya, because musexy party vanhu vanenge vatenderana kuita izvozvo. Ndofunga musexy party umumu maitongova nevanhu 10, which means akaita zvisina basa nevanhu 7 out of 10. Ndofunga akangosiya 3. Ndofunga ava 3 ava vaivawo busy minding their own business, vachiita zvinhu zvisina maturo. But in this case futi handinyanyi kublema mukadzi uyu futi. Chero nchimblema, ndinyanyi kumblema, but I blame munhu akamupa mari inosvika $300 yekuti arare nemunhu akadai so. Mukadzi uyu handimblemi, because she's capitalizing on business. She's the one who is smart in this case. Ndiye akatongwara, ndiye wandotobiga kuti akapenga, ndiye akatongwara, because waita kuti munhu uyoyo, munhu ane pfungwa dzakakwana abudise 300 yekuita sex neyo, yekungorara nemukadzi yekungobudisa 300 just like that. The 300 iyi munhu handimuzivi hangu financial status yake, but chero kuchinzi ane mari, chero kuchinzi akavakira vabereki vake imba, dakangosendera kana mama wake kana hafu yemari iyoyo vaitenda. Chero $10 mama vanotenda kuti drink rabva kumwana wangu, zvinhu zvinenge zvine musoro. Alright, ngatimbonzwa zvimwe zvakataurwa nemukadzi uyu. And he was like, give me a 360. I gave him a 360, and then he just tapped my ass, and then he was like, wow, I like your ass. You really, really have a loving body. Yeah, so he was like, now I have to leave.
So this is 500 and then he left. But I'm happy kuti one day ndichazokudedza panapa wasiya zvese zvinezvo. Yeah, one day, yeah. And the day raunosiya, please call me Sparks. Yes, I will definitely. I'll be like, please come to my wedding. Yes, here you're invited. My special guest. Yeah, you my MC. Actually, you have to be the MC because you have DJ Spark ngambomira zvokusekera nevana vachisimbisana nhema. Munhu uyu atkanzi I'm expecting to have a holy union. Akutoexpecta kuti achangane wedding oshedza vana DJ Sparks. Vana DJ Sparks chaunongoda kungoita maviews vanotoziva kuti vana vakadhakwa. Chero kanzi izvezvo handisi kuziva DJ Sparks ndiblazi wangu kuna vanhu vasingazivi ndongovati blazi because ndombotaura nawo kuinbox tichimbobvunzana maadvice on YouTube and content creation tichimbotaura neediting tichimboudzana ngatimbodai so ngatidai blazi but blazi wangu ndovaziva kuti pane vanhu vanga vachida kuzonditsamwira mazvinzi vakakuti ndiblazi pane vanhu vaizondituka kuti hasitori kurwadziwa naDJ Sparks handisi kurwadziwa but indi kurwadziwa nemabhishu guys. If there's a male figure watching this video anoda kuzokupa vana ava second chance, vana ava vapiki second chance ava ndokukudza ubhishu hauperi. This is the hard truth inonetsa kumedza. What I'm saying, zvinhu zvinonetsa hazvo kuti kumedza zvinhu izvezvi, it's hard to swallow zvinhu zvandikukudza izvezvi. And da kuti munyasonza mabhishu esaya ati kwanzi toda kuti tisiye ubhishu nekukasira tichahodi but nichandoziva ndechekuti dei vaida kusiya dei vakatosiya kana kuti dei vakangoti ndo podcast yekupedzisira ndiri bhishu. As they say, the best time to plant a tree was 10 years ago. Saka dei vaida kusiya vaingosiya.